Hongu asekuru. Hanzi azukuru vangu makadii makadii. Makadii asekuru. Makadii asekuru. Aiwa ndikufara asekuru. Hapana kunetsa mumwe here? Aiwa hapana asekuru. Iwepo akusiria. Akusiria. Iwepo. Hanzi ndiwe. Akusiria. Eh. Okay. Iwepo Alfred. Alfred. Asekuru. Iwepo. Ndiri pano. Ndi mkazi wako pachiboi. Ah, kwe muzukuru wangu. Ya. Mzukuru wako pachiboi. Eh. Ndazimai wako. Aiwa muzukuru wangu. Aiwa muzukuru wangu chokwadi. Iwepo akusiria. Iwepo akusiria. Ma. Alfred. Sekuru. Iwewe mzukuru wangu ndikukuona nhasi mauya makawanda so. Nhasi makawanda nhasi. Sabuka hapa. Ah, Sabuka haana kuuya akasara achiita musangano nezuro nevanhu. Ndikuona vamuna ndiani Regina. Andani ndiani? Regina. Andani ndiani uyu? Ari kupona Regina. Yeka ndikuona mamuna wako. Ndikuona murume wako kako iwe wakawanda kuseri. Aiwa ndakuwanda ndiri pachikona ndekuru. Okay. Yabatuza. Ndikuda iwewe Regina yabatuza. Yabatuza. Maita zvakanaka wazukuru. Ah, maita zvakanaka. Aiwa tinotenda sekuru. Ya, garai ipapo. Chizondo. Asekuru. Chizondo ndiani? Ndini baba. Ha? Ndini baba wavanhu. Unondiziva? Ah, ndima asekuru. Chizondo ndiwe Chizondo? Ndini vaChizondo. Okay. Ndo baba wake uyu? Ndo ndiwonga. Akion ndiwe? Eh, ndini. Okay. Mbuzi makaya nayo? Eh, mbuzi takanayo sekuru. Ah, zvakanaka wazukuru. Regina ari ku Ndiri pana sekuru. mwamuna wako ngawe padhuze. Akara ikoko muzukuru gara ikoko. Maita zvakanaka wazukuru vangu ndakuonai mauya zvandanga ndisingafungidziri kuti mungauye makadai. Uyu munhu wovhi ndiani? Munyowani ndeupi? Uyu mukomana womuvhireji akataurwa naasekuru Ndoyani iwe zita rako? Ndonzi Davison Chisora. Wainge ku Hanzi wainge. Ndakauya kuzobatsirwa batsirwa chiyani? Hanzi pakutaurwa kwakaita kuno kuna sekuru vakati hanzi ndirimo pane vanoshandiswa kuita varume vemachembere emuvhireji. Saka Taurisa hanzi kumva. kuuya kuno kuya kuzochema una Soketa ngacho muzukuru anga ine ziguwa. kuuya kuno kuzochema una sekuru kuti Chiregedza kutsanangura ndikuudze nini. ewa isekuru ndotenda sekuru. Waita zvakanaka kuuya. Waita zvakanaka kuuya. Unoziva munhu akaipa munhu asingauye kuzobatsiriwa. Ah, ndotenda Munhu sekuru. akaipa munhu asingauye kuzobatsirwa. Wati zita rako ndiani? Zita ndiani? Davison Chisora. Davison Chisora. Eh. Akatauriwa nezvake here vazukuru vanga? Hongu asekuru. Ha? Alfred Davison Chisora akatauriwa nezvake Hongu asekuru. kukirabhu yavamfiti. Hongu asekuru. Ndibvunzire. Hanzi panhau dzevaroyi vakushandisa vanhu pavanhu vakushandiswa here? Hongu akataurwa achinzi ane godhora ainaro zvaazviita wangu mwana uyu. Akati awarika ndiende kuna sekuru. Hongu asekuru. Ndibatsirwe. Hongu asekuru. Ah, zvakanaka. Ndichadzoka kwauri iwewe Davison. Ewa isekuru. Wazvinzwa muzukuru? Ndichadzoka kwauri iwewe. Apa ndoda kudzoka kumashure kuna Alfred Chizondo. Ndiwe? Ndizvozvo hongu sekuru. Ya. Mbuzi yako wabwera nayo. Ndauya nayo sekuru. Ava vantu vadabaradza nemani. Yakatoitwa here zvayanzi? Eh, yakaitwa tikapuwa zvokuti nditaure pamumengo apo pa kudzinza rangu uyo akataura mukomana wangu uyo mudiki akataurazve. Iripe uchiita ifirisero. Hongu. Yakachekwa ndi. Ndizvo zvasekuru. Yakachekwa, hongu. Unoona haina kufa. Aiwa haina kufa imenyu. Ndichikuona iso vazukuru vangu. Vasekuru. Iwewe akusiria. Ichi ndo chatino chabata chabata wabatwa chirongo wabatwa nazvichani wose muzukuru wako. Yo iko zvino izvi zvakatarisana naSiriya zvita zvakanaka toda kuti abva apazirwa nevamwe varipo vana vauya nhasi ava vanga vasipo pakapazirwa aSiriya na akambopazirwa nevamukuru vacho Regina Regina Akion Asekuru. Mwana uyu aitaura kubva dare ndichiritanga kubva iwewe mabva pano pandakabvisa zvinhu ndoda kuti mupupure mega. Kubva pabviswa zvinhu mwana uyu ari sei? Ah, iye matauriro ake mwana ari kuti zvakapera. Amai vacho vari kuti amai vacho taura mwana ari sei? Ai akurara. Isu taibata naye muroom mwe chete asi zvina kurara anotovatawo kwake isu tirara kwedu. Akiona achiri kumuona? Achiri kumuona here Akiona waiona? Haa akati handichavaona. Kunodya nyama dzevanhu achiri kuenda? Kunodya nyama dzevanhu achiri kuenda? Haa akati handichaiti. Ndege achiri kukwira? Ndege dzaikwira. Regina ari kumuona? Regina achiri kumuona here? Ah, handina kumbomubvunza. Ari kutaura nezvake? Ari kumbotaura nezvake. Ko bambo vake? Haana kumbotaura nezvazvo. Basa handisati ndapedza vazukuru. Basa hasati rapera zvakadaro. Manzwa? Ndazvinzwa izvo. Ndinoda kupedza basa, basa handisati ndapedza, handisati ndasvika zvekare pakati. Basa richiripo, hasati atombosvika pakati. Asi imimi kuuya kwenyu mwese, Regina, Akiwo neAlfred, vese nemuzukuru wangu auya munovu, andifuna kukutandidza. Imimi mauya pano ayo atikupedza nemi but kune vamwe asaa ndovanovanza basa imi mauya ayo vamukuitira zvenyu topera chikamu chinenge chatopfuura wacho. Yebo, ndiani? Regina. Funa pazira mwana uyu. Ukavapazira mwana asununguke. Enda muchera mvura. Sezvakaita Akion. Iwe mvura mukicheni. Handisida kunzwa kuti iwe kumawa anokuendesa kunzvimbo dzake dzakumanzi dzasatanist ndabata. Handiti mashoko akataurika nezvakaitika. Usazi kuti mashoko zvakaitika kumashure achada kuti zvirambe zviripo. Iwewe ndikati mfiti, iwe mfiti ndikakukanda mfiti pano iwe. Mfiti ndati wakata kupona. Yobva ndatanga kubata huroyi ndakatorwa kwahwana besides izvi zveclub yenyu izvi. Regina. Akati wakabva kudzinza kwangu. Aiwa bhuwa mzukuru wangu. Akati wakabva kudzinza kwangu kwana tete vakandipa mushonga. Tete wako iwewe. Ehe. Iwe ko ndakakubata pano ndikati uri mfiti ndikunama. Ndiyo panapa wakabatwa wakapomerwa here? Aiwa handina sekuru. Iwe mamuna waRegina. Murume waRegina. Ukasvika ukamuramba Regina iwewe ndichakuroya ndiri kuza ngoma. Hanzi oh gasana nomudzimai wako kwete kuti unoramba nomudzimai padambudziko ragadziriswa. Hanzi ndichapedza ndazokuroya ndini manje. Tozinzwa sekuru asi ndaingokumbira kuti sezvinhu zvinomborwadzei zvinotora nguva kuti zvibude mwoyo. Waita zvakanaka kutaura muzukuru wangu. Wataura mashoko akanaka chaizvo. Manje. Wazvinzwa. Unondinzwa muzukuru wangu. Regina. Regina. Wasiwa mazu upazire mwana. Wera wera. Mvura upazire mwana yofuga mama. Alfredo. Sekuru. Ndakupedzera urwere uri pana Auxilia mumba. Ndinoita sei sekuru? Aiwa ndinotenda. Ndinotenda sekuru. Manza. Dada. Enda padhuze isa madzi woko. Isa madzi yese mukamwa momo. Mupazire pamanza. Ai. Wesa kuno ndikupamisa. Ime. Mukura here kana muzukuru? Muzukuru wangu, kupazira anokuziva. Imi mukusvipira musi ku. Hamba. Ndokupazira ikoko. Regina, uda kusiya mabasa emufiti? Hanzi unoda kusiya here mabasa ako andausura? Because izvo zvazvitadzikwa nemwana mudiki ka. Kamera yangu kuno. Okay, mzukuru wangu achiita mwiri. Alright. Anyway, zvakwana. Makupanzura kamera ke. Ko hatisatambozviita sekuru. Alright. Garai basi. Ndanda vachiita mukondo apa isa kumasheni. Eh, uyu achazopiwa hake mushonga yachazopiwa musikana iyoyo. Ndine makosana yake mangwana ndikufuna kumupasa hopo. Mishonga yake anofanira kuti apiwa yakatowanda. Handisida kunzwa kuti matenda adzoka futi kuna mwana. Nokuti handisida kunzwa dambudziko radzoka futi pamwana iyeye. Izvozvo sekuru sekuru. Nesuwo futi asekuru hatisuda kunzwa futi kuti zvadzokazve. Muzukuru wangu. Kuona iwewe muzukuru ukagara apa. Unofi. Iwewe kutanga kuuya pano. baba. Eh kutanga sekuru. Ndati ndichauya kwauri. Handotenda. Ndakuudza kuti ndichauya pauri. Handotenda sa. Auxilia. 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 Ndasekuru. Auxilia. Asekuru. Iwewe kubva ndapedza kubvisa zvintu pane zvimwe zvauri kuona? Hanzi zvimwe zvaukuona here iwewe? Aiwa. Regina. Asekuru. Ndikudzoka kwauri mzukuru. Ndikudzoka kwauri. Iwewe mushonga wakapaswa natete wako wekushandisa nyora sora chita shawire mamutse. Hanzi iwewe pane mushonga wakapiwa natete wako iwe uye zvinhu nyora dzaunadzo. Wazvinzwa? Eh, ndazvinzwa sekuru. So ndikuda kuti iwepo uchibva pano ndikuise kunyumba inopariwa vanhu nyora uko upariwe nyora idzodzo. Wamba watoenda kurumu regirazi uko unoparwa nyora idzodzo. Eh, tinotenda sekuru. Uchikuda mabasa emuroyi? Uchiri kuada mabasa. Handitoati sekuru nekuti ndakatoshamisika kutoti zvinhu izvi zviri kumbofamba sei. Saka ndatouya kuno kumvura saka ndinoda kutosukwa. Mundabaya kwana sola yachi. Chipsi. Hanzi iwewe ukataura chidaro unopesana neni. Urata atiwe nasoma. Iwe utati zvinhu izvi hauzvizive here? Wangu kana kwete. Ndozviziva sekuru. Okay. Urafana chororoza mtima. Saka wao wachiti washamisika nazvo chii? Uda kundinzwa? Aiwa. Akioni. Asekuru. Uchikuda mabasa emufiti? Ah, Kwete asekuru. Ndikufuna kuti inini pachivhitivhiti pandakuika ipapa vantu vapeze kuti iwewe naRegina maramba mabasa eupfiti mukatane manje asi kuti isu taramba mabasa eupfiti tikufuna mudzimu yedu naMwari atichengete. Mimba chezvenyu ndati muvenyu avo vari uko eh, vazvizive kuti mimi hamusisiri pamwe chete navo. Panhau dzese dzichataurika dzichauya imimi maakilini ivo ndo vachiita vasvika. Ivo vasana zvinhu zvavo ndati vazviona vachakuonai vazvizive kuti Imi ndakupedzisira kukuonai mimi maramba pano nhasi. mabasa api iwaya. Manzva. Notenda sekuru. Uyai padhuze pambatane manje asi. Batanai maoko. Garai ipapo. Utofugama. Tinotenda mikano yatakonzera nanyabezi wetu wazoti Mumwe nomumwe achitaurawo zvaada kufunga kuda kutaura papo batanai maoko baba. Taura vazukuru vangu. Mumwe nomumwe anotaura zvaakuda mumwe wopedza kutaurawo zvinhu zvake. Hatichadi mabasa akaipa aya. Pera naye. Eh, Ngazvipere kubva nhasi. Amai. Tinokutendai sekuru Gudza Mukombe nekutibatsira kwamaita pamabasa akaipa anga achifamba mukati menzvimbo achitenderera achishanda mabasa asakarurama. Sekuru maita basa, matisunungura. Hatichadi zvese zvekuita mabasa akaipa iyaya. Zvakanaka. Garai pasi. Imi mune ukama nani? Ah, tina ukama. Muri vanhu vakangogarisana mumabasa. Munharaunda. Ngenyi ndakubatanisa iso manje vazukuru. Hanzi ndinoda kusenda Ndachitira vari kumene paje vazive kuti imimi maakilini kumhepo yaibata nzvimbo yasvibisa kanisa ichiita kuti Ndati vamwe wenyu hazvizive uko kuti mimi hamusisi pamwe chete navo machena masarudza kuchena handiti? Aiwa, tinotenda sekuru. Vamachinhendina vamuya atova miedzo handiti? Iwe muzukuru wangu. Iwe muzukuru, baba akusiri. Yava neusho. Imimi so muri vawiri so. Imimi muri two so. Chero iwe wabwera uri munhovi. Kana iwe munyowani wauya iwe. Wachiliona wanarita sokuita kunga ndichikupeza iwe. Hanzi iwewo kana mumba mako chaimo chaimo hamuna basa rekubata. Ndotenda ndotenda sekuru ndozvekutoitika. Waita vakadzi vangani? Ah, wandinaye ndewechi 3 wechitatu. Usati afuna kuenda izvozvo. Akatoenda futi izvozvo waona wacho chitatu. Izvozvo ndozvandisikazoziva sekuru kuti zvinei zvichizofamba sei ndechitongofunza kuti ndakazvipedza. Mhepo yako iwepo yachiita zvakukura nawaka. Ah, ndotenda sekuru. Mhepo yako ikangofanana neyavo nepana baba avo yekushandisa kurara nevadzimai avo. Ah, sekuru ndosaka ndatofambawo kuti inini semunhu anenge ari murima ndikwanise kutsvaga zambuko. Ndosaka ndakatosvikawo kuna sekuru ndanzwa kuti. Gudo ari kupona? Gudo ari kupi? Gudo haana kukwanisa kuuya. Iwewe ndichakubatsira pandichauya ikoko magara pasi nemasabhuku nemadzimambo ikoko handisi kutanga kubatsira. Sekuru ipapo ndopanzwa asi kuchemawo kwangu maona ndichitaurawo kudai uko ndaitotaurawo nezvazvo kuti dai sekuru vauya kuvhireji kana pavakauya ndakataura navo sekuru ava kuti dai taita zvevhireji saka zvakapaiswa kumashure ini handisi kuzviziva saka ini ndakangotiwo semunhu ari kutotamba nhamo yake ndikauyawo kuno uku ndibatsirike saka hamheno mukasanondibatsirawo padiki pamunouya uko mosi kutibatsirawo sekuya kwamune muchiita sekutochemawo kwandiri kuita iyo okay iwepo muzukuru wanga andisida kubatsira nhasi iwe ndofuna uchiti mawa kusvika mawa ubuye nemasabi yako iwe ndati kusera mangwana unokwanisa kuuya nemhuri yako pfuma yacho ndiyo iri kunetsa kuti inyatsobatika kuti tikwanise kuti tidai zvose apa takatobatsirwa ndakutoya nemari aiwa ndikureva yekukwira kubva uku kwacho kutodai saka tikange taonga eh, ndotenda ndozvandiri kuda kuti uone kubva mafambiro azviri kuita vanhu vaizvozvi Mpepo wezvikuitika club ya mpepo ya kunzvimbo kwamugara mm. haya iyeyo ndinobatsira usiku wangu pachikwata chocho paclub iripo iyoyo yekushandisa vanhu kumhaka nekwenyiko kwayo ndichakununura pa handotenda sekuru nekuti ndinotambura sekuru ndinotenda mukandiyambutsa ndikufuna kuti ubwere nefemia yako yeah, nemhuri yako Ewe sekuru. Ndotenda sekuru. Yangu asina kuuya pano nerwendo rwandiri kuronga kuti ndikapedza nyaya iyi ndigadzire vanhu ikoko ndinoudza sabhuku atore ivhu muzvikoro papi nepapi ndigadzire vanhu ndivavakonfese ikoko. Ipo patototenda ndozvataitoda sekuti ingoseta itoona kuti zvifamba. Asi handisi kuda izvozvo ndoda kuti vanhu vabatiwe vanhu vachichena pano. Totenda sekuru. Wanzwa? Totenda sekuru. Okay. So Bambo Alfred Baba Nkhani yenyu yambuzi yemutondoro wamunyamadonde ndiyo Nhau yenyu yakagadzwa nembudzi ndiyo yemuchiseko. Aiwa ndiri kuzvinzwa sekuru tinotenda. Nechikaranga chemhuri yako iyo kune vazukuru vako nevaroora vako nevana vako. Iyo ndechikaranga chemumhuri menyu imimi nevazukuru venyu nevaroora venyu. Apa uyo kuiko kubata mushonga ndakata ini. Imimi hapana yamunoshanda kupai kubata mushonga ndogadzira ndega zvinhu zvangu. Aiwa ndinotenda sekuru. Kunzai kanu pabozi munaona mfubiri yamachita kupemuti. Hanzi maita zvakanaka kubatana batanai kana maona mapinda mhepo saizvozvo. Aiwa tinozvinzwa sekuru. Ndifuna ngozi nangozi abhozi pamutima wake. Vanjabho ripai vane zvichemo munopa zvichemo zvenyu tinzwe. Aiwa ini ndoda kutaura hangu vasekuru. Mhuri yangu iri muno kunyange vari kure vari kuJubek inzwai zvatashandirwa nasekuru pano. Ndinotenda kuti mwana uyu akauya achirwara asi iye zvino ndiri kufara ndichiona muzukuru wangu achipupura ega kuti haasina paanonzwa panorwadza. Kune ari kure kana ukandinzwa ndichitaura ini baba wako siya zvokubata mweya yakaipa inokanganisa kuti mugarisane zvakanaka. Ndoda kuti mugare muchifambidzana muchindionawo ini sekuru venyu namai venyu. Ndatenda hangu sekuru. Pane umwe ane mashoko ada kutaura. Nda kutobvunzawo sekuru kuti kuno kwatinogara kwatinogara South Africa uko. Hatizoziviwo kuti zvinhu zvaifamba imomomo zvichi hazvizofambi kana kuti tizivi ipapo ndotokumbira kutobvunza sekuru. Chisvika ikoko muzukuru wangu kana kugona so chaona change wega. Hanzi chisvika ikoko chaona change muchasvika muchiravadzo muchatoona. Asekuru ndoda kutaura. Ndoda kutenda kwamuri asekuru nebasa ramakaita mukati memhuri yedu. Zvino ndakutokumbirawo kuti sezvo isusu asekuru vakatibatsira pazvinhu zvataa tisingakunde isusu isusu ngatitendesekai kuti asekuru vakaita sei vakatibatsira ndakutokumbira kune vamwe vangu vese kuti ezvino izvi kana tiri mudzimba umu ngatirongei zvatino pfuma dzatinobata ngatirongei nemadzimai edu kuti zvatinoita tisazofungirane kuti ndakukanganiswa naningi ndokutendwa kwangu kwatita asi kuti aiwa ndinotenda nekutibatsira kwamakaita ndakutozviisa kumhuri yekwedu kuti aiwa ngatibatanei nemhuri dzedu tiite chimwe chete ndatenda hangu asekuru Eh, nhau yangu asekuru ndeyekuti muchiona munhu uchisvika nzvimbo dzakadai kureva kuti upenyu une uchirema Iwe ndo mukadzi wa murume wa Regina. Murume wa Regina. Okay. Eh, kusvika mukati menzvimbo dzinedzi zvinhu zvezvichirema asekuru kutsvaga zambuko kuti tiyambuke zvino kuchema kwedu asekuru ndekuti isusu mabasa edu amwe ndeekushanda nemaoko tinge tichikumbirawo zvakanyanyisa asekuru kuti tivhurirwewo mabasa Tapinda musango tipasiwe chauviri. Eh, chechipiriwo inhau yangu iya yandakambotaura yemombe dzangu dziya dzandakataurawo ndisingazivi kuti mungazondibatsire zvanhasi here kana kuti zvine zvazvo kumashure Ah, zvakanaka muzukuru. Ah, zvakanaka. Kune mumwe afuna kutaura? Ane mumwe here tipedzise. Wanga chikumbirawo kubvunza hangu. Aminota varume sekuru havachazobate futi here ava paupenyu ava nekuti hatichazivi kuti mararamarire ati atichiita nevamwe ataiti ndo hama dzedu. Iwewe kana uchiita nkamiso ziva kuti kuna Nyabezu wakuera kuti Nyabezu ndo makwara mbindo ndo makwara chimbito. Asekuru ndiye maita zvakanaka nditaura asekuru ndosaka ndambotaura paya asekuru ndoda kutaura vachinzwa vese tisararame tichifungirana mumhuri tikabata mari ndiri kutaura takamira kumhuri yese kwachizondo ngatiregei kutamba makasa ngatiregei kuita chihure ngatiregei kuti tikaenda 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 kubhawa ngatiregei kuti tikaenda kubhawa tonodya mari zvekuti hatidzokere kumba tikashanda mari ngatironge tiri pamwe chete nemhuri kuita kuti tisararame tichifungirana kuti ninga anenge ari kushandisa mushonga iwe uchiparadza mari yako wega ndofunga ndokutaura kwangu iko kwasekuru mabvunzira aita zvakanaka eh, imimi kutaura kwenyu ndakunzwa smakutswera kwenyu kwepanyama kwenyu mega imimi kwakutsurana kwenyu manje ah, tatenda asekuru tatenda kudzoka pana regina asekuru bhodhoro rangu akaisa zita remurume weruponi bhodhoro asekuru Bhodhoro iri regai makaricherera rini? Rakutokwanisa 4 years sekuru tikasvika muna March. Ndomadaisa zita remurume wako mo? Mawakaisa zita remurume wako mo? Ndomandakaisa imomo sekuru. Riburitse no. Ane makore mangani? Quatro. Quatro. Ah, iri iri kuise momo zita rake funa kuona. Zita racho varisa kapepa yachi. Ijira rekumasowe riya regreen riya. Ya, ya, Ndakupaseni. Yanaro apa bhodhoro racho pa. Svitsai kuno bhodhoro racho. Kamera pacho. Ya ndizimenezo kunama yangu. Nyana iwewe chero kuenda kupi kwaunopuwa zvekuti ukubatsire muzukuru wangu nenyora dziri pauri unosvika uchipasiwa makwara uri kuziva Bhodhoro parakachera mamuripo here baba? Handisipo. Parakachera pacho mapaona? Eh, ndakapaona. Akachera rini? Makachera rini? Tikasvika machi rinenge rakutokwanisa kuedza. Svika machi rinenge rachiyani? Rinenge rane 4 years. Makore mana. Ah, okay. Iwewe Regina ndikufuna kuti upariwe nyora dziri pauri dzeshawa remamudzi. Iwewe nyora dzako dzodzo dzofanira kuti usati waenda uparwe nyora idzo dzinomiri mako. Shave iroro ndiite ndiribvise pauri. Ndinotenda sekuru. Wanzwa? Wazvinzwa? Eh. Yeah, ndabhara shuwa. Majira gumbo ndiani? Ndini asekuru. Ha? Ndini asekuru ndomutupo wangu. Skolani? Eh, ndizvozvo chaizvo. Skolani? Ndizvozvo asekuru. Ndiwewe? Ndini asekuru. Okay. Regina, Asekuru. uchiri kuda mabasa euroi? Handichada asekuru. Mushonga uroi wapuwa nani? Natete. Okay. Iwepo ndakuchita chabata chabata wachilongo na wanarita. Tuna maweko. Anza zvakanaka. Eh, umwe ari ku Angimane? Munyowani. Ndiri pano. Novi. Ndiwepo? Davison. Ndiri kadangu ya. Iwepo Anzi iwewe kushandira chiro. Ini zvandoita handisi kuona chinhu ndosina ndato ini ndakamhanyira yekunzi zvekuita zvevakadzi izvi asi ndichiti ndiyambutswa izvi zvekuti ndikushaya mari ndiri kudii ndaitozoti pamunouya uko nekuti apa ndandatoberekwawo nevane mota transport ndichiti ndikafambawo nemi ndinoyambutswa pane zvandiri kunzwa Anzi iwewe ukupindura ndikubvunza here kana kuti? Ndirakuya kwanzira nchitira chiyani wepo. Ndabvunza ndati iwewe ukumbonyatsoshandirei Upenyu hwako iwepo. muupenyu hwako wazokushanda Ndopandati mari handisi kuiona asi ndingowana tikokuti vana vakure vachienda kuchikoro yandinditarisa chaiyo handisi tomboiwana zviri kuramba Zvese zvinositika kumene kwake ndizino zvinofambira. Anzofanira kuti ubatsirike. Ndozvandakitochema sekuru. Uzoende mhuri yako. Ha ndozvandaitochema sekuru kuti dai ndawanawo kubatsirika izvozvi izvi pamuti ndidzokeke Mene mudonji so ndikutambisa iwepo tumba yenu. Anzi zvakanaka panduka ikoko ndichapedza dare rako. Ha ndotenda sekuru ndotenda sekuru ipapo ndopandanjitiwo sekuru paipai pamakadinhezo dai ndambogezwawo munyama mandipa ndambosanoitawo kugeza pamunouya ndi Ndikuzeza kuchiita iwepo. ho aiwa kwava kuri kuchema kuti Ndikuzeza kuchiita ine nyapezi wako ndipeza nkamza. Ha ndotenda ha ndotenda sekuru ha ndotenda sekuru ha ndotenda sekuru Iwepo ukuona zepanyama ine ndipeza zvemashure nezvekumberi. ha ndotenda sekuru ndosika ndatouyawo ndotamba nawo Wachilongo na wanareta. Ah, zvakanaka. ha maita basa sekuru Mzukuru wangu Magogo, bvuwa chibodzi chakufuna kubvuwa. Amai, mune mashoko here? Ini ndine mashoko ekutenda kuti sekuru ndinokutendai nebasa ramabata mukati memhuri dzangu. Ndaanchidzungaira siku nesikati ndichiti Chitenda vana chini ava chiwo? zvinosvika kupiko. Ndakutendai nebasa ramabata mukati memhuri yangu, kusunungura mhuri yangu. Okay. Zvachindirwadza siku nesikati kuti vana vangu vanosvika kupi vakaita maitiro avakaita. Wapedza. Ndapedza. Ine wanareka mudande nemudonji. Iwewe mukomana anzani? Olani. Anzi ndadzoka pauri. Ngani mene idaro babe? Panyama dzese dzakaitika idzi mai waregerera here? Ya, asi kutaura kwandaita sekuru kuti zvinogona kudaro asi zvinogona kuda kanguva kuti moyo umbodzikama nokuti Aiwa, taura pamene pamuzukuru wangu kuti wepo mchuma wako. Aiwa, Kuti wepo na munaona ngazi na ngazi. Munaona ngani tine mudzimai? vana vairi Varipo. varipo panze apo. Saka ko bvuwa chibodzi. Saka wakuti achazvidzokorodza here zvinhu zvatoparadzwa saka iwe chava chiri kunenge machii ane paachazvidzokorora here kana ndo wakutoitira zvako zvekuti une mhange une mumwe mudzimai kana wakufambidzana naye. Ya, ichocho ichokwadi asekuru, asi nhau iripo ndeyekuti ndinomuregerera, asi kwakungotaurawo semunhu anenge achirwadziwawo kuti zvimwe zvinoda nguva kuti moyo wangu. Wokungotaura kuti ndinomuregerera kuti vanhu vanzwa asiwo moyo usina kumuregerera. Yo kutaura kuti ndinongomuregererawo asi moyo usina. Haa, ndamuregerera nemwoyo asekuru. Okay. Ndizakuona muchibwera kumarifi. Taura zvichibva pasi pemwoyo, asi anyway ndichazoona muchizodzoka pano mese panochema. Ndinotenda sekuru. Anza. Wazvinzwa? Tichitaura tava sekuru tiri kukonza maproject edu ari kuchiita munhu. Sekuru akatigere zvakanaka. Ndotenda sekuru, hapana Zvakanaka, pamusana pandiri. ndifunge kuti vachine dambudziko handiti hapasina, uchirega kutombofungirana zvakaipa kana chii, hapasisina, zvapera zvese zvakaitika kumashure zvakatopfuura. Ah, ndotenda kureva kwenyu asekuru. Zvakanaka. Iwe panyoka Axman. Amai Kion. Anada. Anyoka Axilia. Yes. Bvua. Wataura here? Bvua. Ndafuna bvua. Hanzi taura zvawakuda kutaura. Haini siku ndakangobatikana nezvinhu zvandakaona mubhegi rehembe dzangu, ndozviri kungondibata chete. Okay, uchiri wakabatikana nenyaya yako yematenda yabhegi. Uchiri wakabatikana nhasi rekuza zvinhu. Eh, ha, ipapo siku Uchine ndakabatikana. godo kupera. Haa, handina godo rekuti, asi ndiri kungoti hangu ndakabatikana nezvinhu zvaiva zviri mubhegi mangu. Yawa, zvakanaka zukuru wangu. Saka imimi muchibva muno mukaenda mugirazi unoparwa nyora dzandinoparwa, imi amai Xiriya munozomirira muofisi. Anada. Ngavakare kunyumba imeneyo kuna magwenyambira. Yarezwa shedza ngozi nangozi kisoka. Hanzi alright, saka muchienda uko apa vakasiyana siyana mafamilies ka muchazodaidzwa. Unogara kunyumba ine mbira uko. Endai kuimba kugwenyambira uko. Amene asekuru isusu sekutaura kwamaita kuti isu tatapedzerwa, amene takasununguka kuti makutisunungura. Pano vari kupasiwa mangwara, ndo vari kupasiwa mangwara. Uyo anoda kukwesha nyora, uyo anoda kupuwa mimvu dzekuti apise shaveni parichoko kugora makazi. Uyo Asi ane mukadzi wake pano, ndichiita dare rake pano. Avafana parova nyora, musina fana kupiwa mishonga, unofanira kupiwa mishonga chezvinopisa, asi anofanira kuziva nemudzimai wake munyowani. Aiwa, tinotenda sekuru, tapanzwa ipapo. Yeah. Anaziva kuti ane matenda yamusana, yamaziso, yanzeve, yachiyana, anofuna kuva zvibatsirwa gwera. Saka vanhu veso muchaenda uko muchadzoka vanhu vakuya zvenyu, vanhu vanhu vanenge ane chichemo chake kana chiprivate kuti aiwa ndikurwara, kuzivikana munokwanisa kutorapwa zvenyu muchitopiwa mishonga muchitodii. Dare rechibhoyi iri remutondero wembudzi randaita iri, zvemudzimu wenyu, mudzimu kana wakuya unouya wega, hauite zvekushedzewa kana kutengewa, unouya wega. Aiwa, tatenda sekuru. Manja. Aiwa, tatenda. Uchaona uchauya kabanga, uchauya kumwana wako kabanga, uchauya kuna iyeyu kabanga, uchauya kunani, uchaona uchiuya. Anzonzi mudzimu wemusha mainzwisisa. Aiwa, tinotenda. Hautengwe, haudii, unouya kana uchingobata unongobata. Handiti? Aiwa, tatenda sekuru. Kupai nhoroondo yedzinza, Ukupai nhoroondo yedzinza. kupai gwara nemadzinza nemadzitateguru enyu kuti aiwa ndini ngana ndachokera kuponi, ndini mwana wangana wetsaka iponi, hatikuudzai somo. Aiwa, ini ndauya ndabata pano, ndine nhengi, ndiri mutsaka yakati, ndabva kwakati, zita rangu ndini nhengi. Motsanangura monzwa daiwa zveshuwa ndo dzinza redu. Okuudzai zvamunoda. Makugura marembo, aiwa makugurira kamudzimu wenyu marembo. Aiwa. Makugura tsvimbo mutodo, makugurira kamudzimu wenyu Tenga mutodo. tsvimbo, mutitengera mudzimu wenyu katsvimbo. Aiwa, tinotenda nekutaura Yeah, kwamuri kuna kuita mudzimu sekuru. inouya muti wakasviba kufanana naso Alfred. Hapana mudzimu unobuda musha wakasvibira wanga wakaita. Panja? Aiwa, tatenda sekuru. Yeah, so ine yangu manje angakezi. Aiwa, tatenda vasekuru. Tatenda sekuru. Musatirase, ticharamba tichingouya pamuri. Alfred, aiwa kunza nkomenda sokomeziwa namwendo. Aiwa unokwira pano mareview vazukuru vangu ava vanokutandisa. Hanzi makasangana nematambudziko munouya, aiwa makumbo yangu arwadza, munouya mubatsirwe. Aiwa, tinotenda vasekuru. Ndo pandakungораramirawo ndichiuya vasekuru. Ndakakuza kudhara ndikati ndo last bus stop yamunoti yamachibomba. Hanzi ndo last bus stop ino ndikakuudza. Aiwa, tinotenda sekuru. Shawa. Zvakanaka, ndisunungukezve. Ah, tatenda. Mera sekuru, ndada kubvunza ukuru kuti ndingazodzokeri zvandambotaura zvemombe zviya. Okay. Okay, nkazi dzako dzemombe. Okay, aiwa iwepo unozouya muzukuru. Unouya mabuda panze unoenda unoenda mabharani. Uye munhu. Totenda asekuru. Chimwe chatachitokumbira sekuru, motikari ndiyo iya yekiyoni inotiperekedza kumba, ikatoenda hatina imwe mota. Munogara kubozi kumeneko? Eh. Kwakwa Mbozi? Panext, panext chaipo. Okay, aiwa zvakanaka muzukuru wangu. Saka ikatotisiya Munomalizirwa hatina. munouruka pabozi. Iye ngaadzoke kuno akiyoni. Ndiseziyabuda paTV, hakudi maCV. Sly Media TV yandispota ndiri mustreet, ndazoona ndapa news, ndakawandurwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira ang madreams. Sly yauya Sly Media, Sly yauya Sly Media, Sly yauya Sly Media, Sly yauya Sly Media. Kuchinja vision yemaghetto youth, kuchinja life yemaghetto youth, kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly yauya Sly Media.